Ladies and gentlemen, kune mutemo munyowani wari kuiswa pabhodha. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Kana tatosangana kudai so munoziva zvinhu zvinondipa hasha. Uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF. Tanga nekulike this video. Izvezvi kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Pane nyaya iri panapa. Pane nyaya paBedbridge border apa. Pari kuti zvoni Zim Borders has issued well toll fees to be paid by all funeral parlors carrying deceased persons. Chituna chakubhadhara kupinda kuZimbabwe, ukafira uri kunze kweZimbabwe uchingopinda chete wakubhadhara, zvakubhadhariswa kudzokera kuda unoviga kuZimbabwe. Ndozvo zvinongoedza kurevera. Amen. Vese vakabuda kunze nguva yese makamuchirongerwa zvinhu zvakaoma, zvinhu zvakadidi, nguva yese makamuchirongerwa chidhiri, so kufira ikoko uri kudiwa kuti unge uchibhadhara. Munoionawo sei nyaya yehama dzadiwa, mari yacho dzakamira dzakadai so idzi dziri apa idzi mari idzi. Kakombi kanenge katakura munhu kasina trailer kari kubhadhara $41. Chiminibus ichi chinenge chidhonza trailer ichi ndo chikombi futi chinokwanisa kubhadhara $85. Amana kana wafirwa wotoredzera kuti government iri kutokuyamwa futi pabhodha, zvofamba sei komana? Ngava muchingoisa kana graveyard pabhodha, bosi munhu anenge ada kuvigwa kunyika ichiberekerwa mana Zimbabwe. I don't know kuti chii chikunyazoitika guys. Kana inini ameno nyaya idzi ndo dzimwe dzenyaya dzekutaura kwandozita kuti nyaya dzinotipa hasha 24/7 kuti wakubhadhariswa iwo kwafira kunze unobhadhara. Saka chinoitika ndechoti vazhinji munoona usaiona direct mariyo pala ndo inongopinwa, iwo pala inoda kutakura kudzosera ndo inozongokupinawo futi ukudza kuti inongona yavo vakungowedzera mari nemari iyoyo. Tikada kukalkuleta mari dzacho dziri panapa iyi $41 inenge iri almost $1,000. Tinga $1,000 ngatingoisa kuma $900 somewhere there. Kana inini nyaya iri kutondishatirisa, imari yese unongochitorwa kuti udzokere munyika mako iwo unonga wakaningirikina. Vamwe vaya vanenge vachiti asingadi ngabude muZimbabwe vanoda kuzoziva kuti makudzoka vachakurwa mari yacho ndo inenge ichizotambiswa like zvinhu zvavari kuita nemari kuri kutambiswa mari no. Vanhu vari kutravela nemaningirikini first class vachienda nemaningirikini. Dzimwe pamwe ndo dzamazoona dzimwe dzakutengeswa machikeni kumarale kushaye kuti mari dzacho dziri kubva kupi. ZANU-PF ine source of income here inonyatsa kuti company inonzi ZANU-PF inopinza mari inenge ine mari here kuti zvinhu zvakadaro zvichiitika. Saka ndo zvimwe zvinhu zvine zvitotishatirisa nguva zhinji. Anyway, inini ndingazoni tinonyanya kuoverreacta, but kuti timbodzikisa stress, kana uchingori muSouth Africa uchinovhurwa FNB business account usina permit zvato easy. Batai mukoma Owen, namba dzandatoisa pascreen izodzi dzimongoti tabva kwaKuliend tinoda kuvhurirwawo FNB business account nekuregisterwa company. Zvatonyora, aumbonide permit, boss permit wagara hauna, handiti. Saka kana zvausina haisi problem solved. Kungofona namba idzodzi dzichete, aumbonide kuenda kwavari, kungotumira zvinhu zvako zvamatowirirana ipapo, votokuitira, votokudzosera, vari reliable, munoziva kuti ndisimbise zvinhu zvakadhakwa. So kana uchinge uchidawo kuitirwa something like zvandiri kutaura zvekuvhurirwa FNB, gara wavabata. Ende kune avo vanodawo kuadvertise mabusiness enyu, garai matibata. Isusu tisu chibaba chekuadvertise. I think in Zimbabwe tiri top 3 yevanhu vanonyatsoadvertise zvinhu paYouTube. Hatizivi kuti tiri panamba but tiri top 3. Gara wandibata, namba dzangu dziri apa, tongotaurirana, ungobvisawo chegumi chako tokufambisira zvinhu zvako zvoita bo. Pavanhu vese 6 million vatinoreacha every month, hauzoshayawo macustomers ezvinhu zvaunongochitengesa. Isusu zvese totengesa, chero kana uchigocha nyoka totokuadvertise kuti anogocha nyoka, haushaye macustomer anoita se anoda nyoka dzakagochwa. So ndo zviri panapa mhuri yeZimbabwe, kunenge vanenge vachida kusenda maaudios, namba idzodzi ngoma ndiyo ngatikandei maaudios. Mebo chinomona, zidumbu rinomona, Mebo chinomona, zidumbu rinomona. Une simba rokuurayani Mebo unourayani iwe. You kill everyone. Wogovaisipi vanhu vacho? Kana wauraya everybody anenge ari mustreet nemawandiro anenge akaita vanhu mamillions, wouraya vese, oda kuvaisipi? Ndozvawatumwa naSatani kuti ari kuda mabhaketi nemabhaketi eropa. Saka unofunga unozvigona iwe. Chatufa akuudza kuti we are cursing you. Zidumbu rinomona. Majaira tokuzivai. Varyiwe vanhu vasingazezi kuuraya ropa. Vanhu vanongouraya chero.
Urati rambe chiti baba vanotadza kuziva kuti mawarriors haatambiri vatimi muno makaita sei kuwapana imimi kuvunza kutozevezerwa naivo vanozevezera vacho vapana vanonyanya kukara mari dei vakaita vakadzi vaihura zvokurevesa vapana tamahure chaiwo kufamba vakangonyenama pese pese. How can you nyenyedzera murume mukuru iye hazvizive kuti mawarriors haana stadium muno muzimbabwe? Zvinhu zvinonyadzisa kudaro kuti vana vanonzi they are at home vari kuSouth Africa munyika ina baba vane upfumi hune maminerals anokwana kuita 60 something ari pademand maminerals acho kwete zvimaminerals zvokutamba zvemajecha izvi. Nyika yakafuma kudaro iyoyo inoshaya stadium kusvika vana vanonzi vari pahome ivo vari kuSouth Africa, vana vari pahome vari kuBotswana. What is Botswana? Ine maminerals 1 Welcome to Greenlight International Trust Bring a Smile. Our 12th anniversary Bring a Smile, which will be held in Binga on the 26th of April. We are holding a fundraising dinner to fund this Bring a Smile on the 29th of March in Batanai Gardens from 7 p.m. to 9 p.m. We have tickets that we are selling from the cost of $10, $20, $30, and $50. Please get in touch and attend this fundraising dinner through our contacts that are written down there. I thank you. Tichifugamira vana Uganda kuti tiri pahome tiri kuUganda. Saka iwo haunambozvinzwa iwe mudhara usadaro iwe. Ini ndanchikuwirirana nechikuda zvisingaiti but madhira ako manje akatakwa mudhara iwe. Kutanga rini kuti haunambozvinzwa? Saka kuti marodzi akafa dei waicho waivhunza akavhunza. Saka mudhara hamutozivi nokuti marodzi akafa munyika menyu. So what are you doing? What are your advisors doing? Kuvapana vacho vesecurity vesiya iwo vanongoita zvichisiya iwo zvokungokuchengetedza kuti urarame chete. Havagoni kufamba, hauna siya iwo yacho inofanira kuva nemadepartments eintelligence vanofamba vachiona kuti kune zhara munyika kwete ngomirira kunzwa kuna minister chete because mamwe maministers vanonyepa. Kune nzara munyika, rodzi yakati mudhara haichafambiki. Nambe kupa mari chivhaya angadai achivapa vakomana vavo vachifamba vachitenderera nyika yese vachiona kuti chii chiri kuitika munyika, zvii zviri kufamba, pane zvakamira here, vanhu vachiri kukuda here. Ndo security yacho. Manje kana ungoita security yokuti ndiukomberedzei chete. Awe murume haana maqualities okutonga nyika. Inhema chaidzo. Haana kana 1% yemaqualities okutonga nyika haana, hazvigoni, hakuna munhu wakadaro. Hauzivi kuti munyika muno hamuna stadium. Hauzvizive kuti vana vanondotambira kunze kwenyika vachinzi vari pahome ivo vari kuUganda. Isu kuita maUgandans isu nhasi pano. Kuona kuita zvinhu zvakadaro man. Iwe chinomona ndopaunobuda uchitoda kutiuraya tichida kungozama. Tamboti tinoda kuuraya munhu here. This is a peaceful march. Iwe uri kuti unoda kutiurayire chii? Zidumbu rinomona. Wazvinzwa? Uchazviona kuti hauna waunouraya. Ini ndichatava munzira kuti uyako kana kuti ndigarire pabhodhi apa. Ndiri kutouyako izvezvi. So uchindinzwa ndichitotaura so ndiri munzira ivapa. Touya kumusha. Zogadzirira kumacha ndigouya ndoti ndichingopana ndinobva ndatopinda muHarare handimiriri mota dzimwe dzese. Ndiri mberi kwovari mberi. Saka iwe utondigarira ini utange neni bhozi takaona kudhara takaona hondo dzakawanda dzichidziona isu. Dzakawanda vana Smith takarwa navo ava. Pana chaungatiudza iwe chinomona kwanga wakati ududu uchiita basa rokurarwa takazvinzwa kuti waita basa rokurarwa kuMozambique. Karira kusevhisa madhara. Wautaura zvokuti unoda kuuraya chero munhu. Iwewe zidumbu rinomona. Hakuna chisingaperi hama, hakuna chisingaperi. Mungada kuita izvi mugoita izvi. Chero pakanzi hapana opposition party, hapana chisingaperi. Mungahwina zvenharo mugodini but chinhu chakakosha munyika kusimudzira nyika yenyu. Zimbabwe yaramba kusumuka, vakungorwa vega ende ndokuda kwokupata kwavo instead kuti vagadzise zvinhu vanoida kungorya mari. Amene kuti njere dzavo kuti ndedzevanhu kana kuti ndedzemabhinya ina handichaziva hangu. Because chero ini ndikati ndahwina ndanze ndiri kansela uno ndanze nditi MP, chandokwafana kufaitira chokutanga kuona kuti vanhu vemunzvimbo yandakavhoterwa vakagara sei.
manje mukati mangovhoterwa 2 minutes amuchaonekwi mototanga kuti mari dzamunohora mari dzamunopadza kuti dai munodai muchingotora muchidya. Njere dzine dzava shoma. Situation yatava nayo chezvino yakuda kuti timbogara pasi tisi tibati vakatanga musindo ndo zvega zvakungodiwa because hapachina hapana munangagwa pakambozonaka. Maonero angu inini Mnangagwa waifanira kufa mashure akaita president ndokuhakwa nezigredha rinoenda mudenga usungirirwa. Vamwe vacho vazive kuti zvavanoita zvinonaka. Bosi tese tiri vanhu, nyika ndeyedu. Wakavhoterwa haisi nyika yako. If you still remember Mugabe achitaura kuti kwai this is my country, wakazodini? Chokwadi Mnangagwa ngaachiti abve, Mnangagwa ngaachiti abve. Havaneteri nekuba. Kuneta nekuba kwatasa vanhu kana kuSouth Africa kune vanhu kuno kuSouth Africa kuno. Vanhu vari kungofa, vanhu vachingorohwa, vachingobuda vachienda mabasa. Inyaya yekuti kunyika kwedu isu hakuna kugarika zvakanaka. Inyaya yekuti unotoona kuti hakuna mabasa kuZimbabwe kwacho, hakusisina mabasa, mashopu ari kungovhara. Vana kuchikoro chacho vana havasi kuenda kana kuchikoro. Ngori huori wega. Mari chaiya mazigi ari kunzi mazigi ngaatengeswe, mazigi ngaaende kumashopu. But kukaenda masafe station mazigi haasi kubvumwa masafe station. Masafe station acho mazhinji acho ari kushandiswa maUS ndaayo ana Mnangagwa. Imbavha dzevanhu ana Mnangagwa. Mota vari kungotenga mota dzinodhura, mabasa vari kungoisa hama dzake mumabasa chete, hama dzake mugavhmendi. Gavhmendi yese yangozara hama dzaMnangagwa. Gavhmendi yese yangoya Mnangagwa. Mnangagwa ngaanete nekudya mari Mnangagwa. Ngaabve. Kutonyarwa kwakutoitwa kwana comrade kunzi ngaakuita step down. Kunyarwa. Ari kunyarwa. Saka ari mumwe munhu ngaatarise mashoko evanhu kuona kuti mashoko ari kutaura achiri mune zvakanaka, ngaabve mune zvakanaka. Because uri wanyanya kuZimbabwe, wanyanya. Since akasopromisa kuti inini ndikapinda ndichadaiso ndichazodaiso mabhoro ndichazodai. Hakuna kana chinhu kana 1. Kwatasa marodhi chacho unoita kunyara. Unoita kuona marodhi achiiswa kumaTikTok marodhi ekuZimbabwe. Kuita kunyara marodhi kuita mapoto marodhi. Dust road kuita madust, but vari kutenga mota dzinoshamisira dzinodhura. Kuzvipatara hakuna kana mushonga kana 1 kuzvipatara. Hakuna. Inozvi maZimbabwe ari kufa, vanhu vari kutizira kuno kuSouth Africa kuno. But kuSouth Africa kwacho hakuna rugare, kungopindira mudzimba muchidze mapepa. Kuti zvakazoti ngaanzwe tsitsi Mnangagwa, ngaanzwe tsitsi. Kwatasa generation yedu isusu age yedu hatina kana chatinacho kana 1, kana chatinacho chinobatikawo hatina kana 1 hatina. Taneta